unorwirwa nevanhu iwe usiko nokuda kwezita rakanaka. Vadikani, ropafadzwai mukomborerwe nokuda kwenziyo idzi. Ndatenda chose Mwari wokudenga kuitire zvakanaka. Amen.
mazvinzira mega kuti zita rakanaka rinokunda zvose. Kaka, munhu ukagara upenyu hwakachena uchiwirirana nevamwe, rudo, hakona kutaura kune munhu wese, unofuta zita rakanaka ufunge zvenyu. Kugarisana nevamwe zvakanaka maraini ndokamba kanonzi zita rakanaka. Kubva paubhamu Jesu makanaka. Kaka, wakomana imi egiraone zvako kuti batiseika kuti pa-free time yenyu munenge muri kubatana nezvenyu, pamunenge makasununguka, musiri kuita zvemumanzi, musiri kuita zvekubasa. Nguva yandinenge ndisingaiti zvemusic ndinenge ndiri kubasa, ndinoshanda ndiri manager pane recording studio inonzi New Wave Studios iri muHarare. Saka nguva dzangu zhinji ndokwa ndinenge ndiri ikoko. Imwe nguva ndinenge ndichitsvaka vanhu vanokwanisa kunditengera maspace emota, nekuti ndinotengesa maspace emota. Ndine imwe kambani yangu inonzi Jordan Auto Space. Nguva zhinji ndinenge ndiri ikoko. Imwe kana ndikange ndisiri ikoko kwese ndisingaiti zvebasa, ndinenge ndakagara ndiine mhuri yangu, tichiinda zvedu kuchechi tichinamata, nekungotandarawo nemhuri kuti mhuri ijairire ichiziva kuti mubereki ari padhuze. Zvakakosha zvibereki kuvanhu kuti kana muine mhuri mupedze nguva yakawanda muine mhuri dzenyu, kuti dzikudzidzei dzichidzidza unhu hwenyu, kuti vasazokopa kana kudzidza unhu hwekuma next door, kuti agonza mwana akafanana nhingi woku next door, iwe mubereki wacho uripo. Nguva yandanga ndiri kukurukura naMugoma Charles Zibowa yaperera pano. Mugoma Chale, mungari kuoneka here vatereri nevatsigiri nekungovapawo mashoko amungari kuvasiyira? Ndoda kutendawo Mwari, ndichitenda nemi hama dzangu manga makateerera chirongwa ichi. Mwari wokudenga ngavakuitirei zvakanaka. Tine hama dzinorwara, tine dzimwe hama dzakaremara, tine vamwe vanofambawo nematanda madondoro anenge inini. Ngatisapererwa ine kuti Mwari variko vanomirira isu. Uye hapanawo panonzi nekuti munhu anorwara, kana nyangwe kumusha kwenyu kuine munhu anorwara, onzi ngaachererwe avigwe ari mupenyu, kureva kuti munhu wese akakosha. Kana nhamo nyangwe munhu anga asingaiti zvakanaka, anorwara pfungwa, vanhu vanoenda kutonobatsirana nehama dzake kuchema, kureva kuti munhu wese pamberi paMwari akakosha. Saka kana uchiona umwe munhu, mutore senge unoona Mwari uchimubatawo nenzira kwayo. Asi nguva zhinji ngatiwa nenguva yekuti tidzokere kumusiki wedu, nokuti Mwari vanotida. Muchengetedzwe muchiitirwa zvakanaka. Tandadzwai nemumanzi yedu iyi. Mwari maitirwa zvakanaka, network yafamba zvakanaka, hatina mbodambuka kana kukosora kumushina. Mugoma Charles Zibowa vanofamba nechikwata chinonzi Anointed Ambassadors, the Anointed Ambassadors. Ikaka uchipasira nyuchi kuguma bhegi renyuchi. Iwa azi hapana zvinorwadza kurumwa nenyuchi yausina kumbokudena. Ndore chego unotiza kuti koye kundirumire kunyuchi. Naye akomana toguma bhegi renyuchi zvedu pahuchi pasina nyuchi. Chirongwa chamunopona Mafaro Chete Promotions. Ikaka Mafaro Super Mafaro DZ Studio South East of England. Kana mune vamwe vaimbi vamunoda kuti munzwe pachirongwa panapa, itai vaconnecte neni via my WhatsApp number munoiwana kupera kwechirongwa. Ikaka ndoka slogan kacho ungaite zvekuita sei kwanzi tamanenti jairani kusangozivana chete. Mugoma Charles Zibowa Mwari akuitirei zvakanaka, tiri kuramba tiri kutarisira dzakawanda. Mwari anokuitirai zvishamiso, akakuitirai zvishamiso kukupunyutsai mutsaona. Imimi manga manzi mashaika mukaichemwa kunzi mashaika mutsaona, asi Mwari nguva yanga isati yakwana. Nyaya yacho yekutaura kuti muroyi chaicho unogona kuroyiwa nemuroyi wotadza kufa, so because Mwari ndo vanotora munhu nguva yavo yavanenge vada. Muroyi muperekedzi chete, pamwe nomwanga kunze kuchafa nekuroyiwa unobva wafawo zvishuwa. Mwari akuitirei zvakanaka. Mugoma Charles Zibowa mutitendera kuna mai nemhuri dzese ikoko kumangwa tanzi naMafaro wehuchi pasina nyuchi. Thank you very much for giving all the support, and tiri kuda dzimwe ngadziwe dzimwe more dzegospel.
Muri yeZimbabwe takupinda pasegment yechipiri. Segment yechipiri ine tumabrendada tunyowani turi kupisa. Ende zvakare papa mubva manyanya kuteeresa zvakare nekuti ndine 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 anasvika hanzi chakachaya pa10 ipapa ucharova fembera ndine 1 handinge ndinaye next week zvakare. Mubairo wacho unenge uri album yake, saka unoda kuzoteerera pavaimbi vava amene kuti vangani 1 2 3 4 5 6 7 8 9 wakomana kana usina mhanza ina unoita yekugerwa chaichai inotangira pakati pemusoro apa umbosiya pakati pemusoro apa pakavhurika. Muri yeZimbabwe kutandara zvedu panhepenyuro yevanhu Zim Online. Ini ndiri kunosangutisa studio Southeast of England. Takupinda pachirongwa pasegment yentera ikaikai. Sondo rakapera ndine vaimba vandakarova 6 ndikati fembera kuti ndinenge ndine upi kana wakanyora kuti ndichange ndina mukoma Charles Boa. Kana mhanze yako yange yakomera vhudzi futi gera futi kuti ndizoona kuti pandichasanganisa draw apa ndinonhonga zita rako here gai ndikozotarisa mazita akapinda asi vazhinji vacho wanga vari kupotsa kurova 12 o'clock uchida kugohesa pena ubva rova 12 o'clock kurova kunze musoro wegedhi saka akapinda mawhatsapp akapinda. Thank you very much for kutsigira chirongwa. Kandimbodai nekuti takupinda mu second segment rekandimbodai.